mombe dziripo nhasi dzimwe dzaenda kunofura. Ndakabvunza kuti kana pa kune mosquito zvakanzaiwa kana pane mombe pane ndove apaitese apayo apayo nhingi apaite mosquito. Nengeke dzangu idzi tumbudzi turipo tumbudzi icho chinenge chibhuwa icho. Danga raju one danga takaenda dabena second danga second danga takaenda. It's no kind of food in my side. Yeah, my side, rapper. I want a Masai. Then you want to remove the anger, my wife. Go finish it. Anze zvitu zvinenge zvaita musikanzwa pane tu matanga adhivaidwa nenhindi nowoyo. Did you talk it? You have to kind of Tokyo Rarat Lagakam Warisa Ababa does a Nero dam. Hey, Murboy Muja Muji. Do better, Mr. Ganzo. Yes, I. I am a talker. Yeah, teach it to the kids. Even though Dangari Rimbuzi. The toilet. She's going to say, go, my man, from such. Roddie rapper. Dangari Mombi.
singani kumumpeza chingoti oka muru uri sei blush uri sei mamunga si ah ya bo aiwa chimbo chikoka kwe uri imomo kudzoka bai manje yes take care and it I would say Ugo, Magamru, no go. No one's my furo. Peso. No my furo, watch you. I will not Zimbo. Dog with his mumbo. Sorrow. Dog named Savan Mafu. And the way the mumbo is recorded. Yeah, don't. There's no one here. Yeah, the recorded. As this morning. Sayonara, Tapuri. The toilet and the window. But Mirak Sunuku has someone to wear go. Toilet and they won't ever wash it. I think one boots two is the one I went up town. Shabani town. Do pamba paja. Satellite dish ipo. Imba ine magetsi nes. Kuti ah. Nesola. Gazebo. Yeah, toilet food green here. Motor is honorable, they said. Name by again. The old house. Kweji sekuru chitate guru. Hapa next time mchapa wana pa ni matombo. Mungu wana matombo ayo. Ajatu kwa pavement pa mpane. Pane utuwa. Kitu wati motika zisa nyuri. Because I'm not I don't put you no quite on cooler books, boy. Minox.
Yes, I. Zvini sei. Ndumbaita musikadzi kwavangu. Kubu wacho. Nandi ripo ingoni. Nandi kuserwa ipo. Bawo. Oh. Eh. Aona kwana motka ichigadzirwa ipo. Ndiri masenari zvedaipona timu yangu juraya vano. Ora ndikuya kunzvitaura ndiyo mai manje. Ndimbona mombedzi. This is the cows and the orand. Zine maningira ma number plates adzo. Kamuru karimo. Iye ndeyo imba yevakomana iyo. I three bedrooms iyo. Ita kuti pavanobikira wapo. That's the old house iri kuko. Seri kwacho kwe old house ndokune kune makuva. Aka kitchen asana mboona kachishanda. I mean, not why. But the bow